ndinoona zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Upenyu hunokwanisa kungochinja nekungodaiso upenyu hwachinja sezvaitika nhasi kumutyairi wemotikari yanga iri mashure mangu iyi. Mangwanani ari parwendo rwake mota yabatira moto. Tinotenda kuti upenyu hwadhiraivha anga achidhiraivha motokari iyi hwasevheka akwanisa kubuda, asi nokuda kwekuti anga achiri mushoko hatina kukwanisa kutaura naye. Takwanisa kutaura nevanhu vabatsira kudzimura moto uyu pachizouyawo fire brigade, avo vati vaona zvose zvinodiwa mumotikari kuti zvanga zviripo, kunyangwe fire extinguisher yanga iripo, uyewo vataura kuti vanotenda kuti fire brigade yakasika kuuya, uye zvinonzi fire brigade inenge isina mvura, ivo vaiona nhasi ichiuya nemvura, zvekuti zvabatsira kuti trailer rekutanga ndiro rabatira moto. Kushanda kwaita fire brigade zvabatsira kuti rimwe trailer harina kana moto wambosvikapo. Ngatinzwei vanhu vabatsira murume uyu vachitaura. Mukoma Trust murisei? Makadizve murisei zvinisisi? Nofara. Mungatitaurirawo kuti chitiko chiri kumashure kwedu uku zvatanga sei, zvatanga nguvai, imi mafonerwawo nguvai uye maona chii? Ini handikati ndafonerwa sachi ndandiri panzvimbo. Nditsvakira itika rabvira panzvimbo pandoshandira. So isazongoshedzwa, ndazoshedzwa neworkmate achitongotaura kuti mhanya one pane zviri kubvira pane mototraki iri kubvira kuno. Then I tried my best to kusvika pasini. Saka moto zvinhu zvanga mabviri anga uchiita kwanga zvisina kumira zvakanaka sekutanga zvaita. Driver mafire extinguisher hanga ainazvo, but the power neforce yanga ine moto yanga vanga vakanyanyisa. Isitazama nepatokwanisa kutora mafire extinguisher yanga tinawo. Tatovhura moto dzatinadzo tikatora mafire extinguisher tikatira kuasisa mafire extinguisher, but zvashaya basa. Then within some minutes, if I'm not mistaken, 5 minutes before, 10 minutes before, 10 minutes after zvaitika tazoasiswa nefire brigade. 5 minutes dzazosara dzokwana fire brigade yange yatosvika, first truck racho ndoparatanga kudzima moto sezvamaona izvo. Kumufront kwese ndokwatangira moto kudriver side ndokwatangira moto, then moto wazouya, the force yazouya kuzosvika to other side. Then zvazoitika ndezvokuti temza moto pasvika patengi refuel apo ndopasvika fire brigade, but moto wanga utosimuka zvava nekumiti kwesoko. Chatakwanisa isu kuita ndechekuti fire brigade yakwanisa kuti basa yaita quick response pataifonera. Ndozvatafarira kuti senyika yedu patinofona even maambulance even panenge maaccidents towards road made matoshandamo patofona zvinhu zvinokasira sei kurespond sezvaitika sosanasi. Chatafarira also ndechekuti vanhu vanofamba vachinyepera fire brigade inenge isina mvura. Nhasi yavo first truck rine mvura wakadzima, then the another truck razo after an hour also varasista zvekare varadzima futi moto. Varadzokera zvekare another truck, kwai almost 3 trucks dzikadzima moto uyu. Vatirasista svika pazvasvika pazvira. Driver patanga kuitika moto anga akuvara here kana kuti he was safe from the fire? Driver anga he was very safe because patanga moto anga atoburuka. Because ini pandazosvika driver anga atowa panze petruck, because I don't want to hit this zvasina kuona, because driver ndazomana to outside. Anga atomira across the road. Isusu patazomhanya semunhu anenge ari mushoko ndonga in panic nezvine zvaitika, isusu tazombomhanya tichitry by all means kuti zvinhu zviite pari nani. Mungazoona kuti driver anga achifamba nemumwe munhu here mutrack kana kuti anga angori one? Tichigeja maminutes azvaitika ese nepatamona anga ari mumwe chete, ende tisingade kunyepa zvekare mafacts zvese anga ainazvo. Munhu anga ari mumwe chete, ende kwanga atoedza kunzipamba nemumwe munhu anga ainaita ndokwanisa kumuona pasini, but patapa zvaitika pesa mostly vanhu vanga varipo vanga magadzi anga aripo, maneighbor garage guards anga ari panzvimbo. Saka makazvitarisa muri kutoona kuti kuuya kwaita fire extinguisher vakwanisa kuti zvimwe zvinhu zvimwe zvanga zviri kumashure zvikwanisa kusevhwa? Because isu mafire extinguisher edu isusu tachitotraiuda kusevha the load yanga iri kumashure, because musoro wangu watanga kutokubvira kudhara. But chatazofarira kuti load as you see kuti first trailer iyi Superlink
first trailer ndio yanga pamba mataya yanga pamusoro aya ndo zvazokonzesa a lot of damage yanga iripo ndo ari pasi ari kuseri kwedu then ndo zvazokonzesa kuti paite a lot of this mess pade pasina pamba semataya akaesa nedhilitway yanga zvanga tinazvo we try kuti kumbosave the load no saka nene kupazi yowana fire brigade zvazofamba zvakaita sei zvakanaka nekukasika. Imi makatarisa moto uyu chii chamunofunga kuti chanyatsokonzeresa? Munongoziva motokari dzedu dzamazuva ano idzi dzako dzimwe dzazofamba dzazane magetsi akawandisa dzimwe dzacho imwe information kuti yabhainda but imwe information ezvino sevanhu vanombogara vachionawo motikari dzakumatsonzawandisa magetsi sometimes panogona pangoita shortfall inenge yaitika towards mawiring emotikari saka ndo zvinokonzera kuti motikari moto idzire sei uzokwanisa kuzosvika kuzovhera pastage iyi tingataure zvakawanda edu basically kuti motikari yange yakadimo sometimes motikari inogona yange ichifamba in other force saka dzisingakwanisi kuoneka because sechinhu chechiti as a movement a moving object hatikwanisi kuzoziva kuti kuinjini kwaita problem yakati dzimwe dzacho hadzidetecte nekukasika unogona kuzongona motikari yakuita sei yakutongobvira ndo zvandingakwanisa kuziva izvozvo tikona kuti yabhainda but sezvo tisiri watyairi ndo panozonetsa kuti zoti information yakanyatsokwana tisina ndo chokwadi asi chatoze ndechekuti motikari mazoni sezvamukona waya dzakawandisa idzi dzakawandisa kudai panonga paine mashortfalls anenge angoitika pamotikari. Mungatitaurirawo kuti pamunoshanda pabasa penyu padhuze sei nepaitikira accident izvo kuti manga muchitotyawo here kuti moto uyu unogona kutosvika kubasa kwenyu? The distance between paitika pabvirira truck nepabasa pedyo nepedyo zvekuti if kudai pangunzi fire brigade yanonoka tati panguva yakaoma tatato in shock because titone as you see bhazi riri kuseri kweduko zvidai kutonzi zvanonokerwa ndofunga 10 minutes after bhazi ratotochema bhazi sekuona kwamuri kuita sezvo panga pari pedyo and also bhazi dai raaffectka zvachiaffecta almost motikari dzimwe dzakawanda dziri behind kumberi kwangu kwesoko. Matrust mungatipawo here yambiro yamungapa kune amwe madrivers vanodriva matrucks iwaye vanofamba highly inflammable items kana even just general motorist kuti maprecautions avanokwanisa kuchengetedza kuti upenyu hwavo huchengetedzeka kana vachifamba? Alright, chekutanga ndofunga chatikufarira munyika yedu yeZimbabwe chekutanga ndechekuti tine police yedu yeZimbabwe ine zvinhu zvairi kutarisira mazuva ano pamaroad blocks even patiri kufamba uyiita triangles, fire extinguishers vichida kuti in case of problem comes zvinokwanisa kuti assista nekukasika. Let's say fire brigade dai zvinzi fire brigade haina kukwanisa tine zvinhu zvanga zvakakwanisira even isusu to assist zvaitibatsira kuti moto wanga usikakwanisa kuzobvira to that level vichida kuti even pane vanhu vanofamba vese munzira fire extinguisher ina basa kana pasina kubvira kana pasina problem yavo yaitika asi zvinhu izvo zviri very important kana problem yazouya nene kuti even this easily yatoitika izvi even me ndakutokwanisa kuzati even pandirofambawo nemotikari zvangundibatsira kuti ndakwanisa kufamba achakwanisa kusiyawo fire extinguisher even matriangles achakwanisa kudai nene kuti even if you check pakati pakwatrack hapana matriangles because atsva ari mukati mona saka zvinhu izvo zvakakosha mona saka isusu chatinopa precautions to all the drivers vari kudriva mumigwagwa ngavangotedze mutemo sezvauri prevention better than cure. Sometimes zvinotobatsira kuti dai kunzi anga asina kuburwawo neshoko hatisi kuzwa kuti zvakamirisa kuna driver tisi kuzwa condition yake anogona arwawo neshoko bvatadza kutosimudza fire extinguisher yacho ndosaka zvazosvika pastage isazotry hedu by all means nezvanazvo asi fire extinguisher anenge anototibatsira and anoda kuserviswa with the time also zvofambawo zvizikanwa kuti zvinhu zvedu zviri well serviced zvinhu zvekuti isusu next time even paunosangana nedambudziko unoza chinhu changu chakarongeka
And also, the other thing is that even to my truck drivers, even my general drivers, as you know, we are using a motorcycle, but you need to check your thing before you leave. We need to kuenda. Vishini kubatsira kuti yapo unozosimka unonyaza kuti motikari yangu iyi. Semu ajera kumboone motikari, unofanira kuti pandachika motikari this sound kati this zvikuitika motikari, there is a problem iri kuitika pa motikari yangu. Then uzokunotaza kuti ufambe. Kati zvezva uda attention kana zvezva uda help. Kubva kune kuna makanika zvinokwanisa kutibatsira zvakadaro. Saka all zvimwe zviri very important to all my drivers said are muZimbabwe mese. Let us check our cars, our trucks, wherever we go before we tisata simuka. Unokana kujaira usezvo nda a senior driver, but patsana hapana senior. So we need to check first. Because zvinhu zvatika as aliens morning unokana munhu angomutsawo motikari chitoti haarye nende zvangu chise zviri right, but neusiku hese unongosambozva kuti motikari yangu ine maforce 1 2 3. So before tisati start mamotikari, we need to check kuti is there any problem, mataya ari right here, pressure yakamira zvakadii, koma track racho rese rakamira zvakadii, kuti motikari yangu pandakaipaka nezuro zvakambomirawo sei. Sometimes unogona kumutsa motikari pamwe pavha dzakadai dzikabvisa spare tire, then zvinogona kukuaffecta futi iwewe zvekare. So kana ungori driver, no matter one 15 years, no matter one 20 years, you need to check your car, your truck before you leave. Because hatisi kuziva kuti motikari sadrive, hatisi kuziva because tanga tisiri kwanga ari, asi hatisi kuti ambochekawo here motikari yake. Asi sema accidents anowanika, no one knows kuti mangwana kushatika tsaona kati in the next minute kushatika tsaona, but check kuti chiri very important chekuti before you wasimuka you need to check. No, chiri very important. Mungatitaurirawo kuti chitiko chiri kumashure kwedu uku chii chaitika? Zvaitika isati kumba around 3-4 ipapo. Saka tisi tine garaji rapa tine mota idzi. Saka tatofonerwa nesecurity kunzi kune rori rabvira kunoko. Saka ndotiyamudza tamhanye kuti tikasvika, but by nguva yatasvika tatryawo, but it was too late because moto wanga watowanda. Saka it was too late kuti try kudzima nemvura yedu yematengi nenei. Saka pazoya fire brigade zvayo ndo yazoita kuti zvizodzima kusvika apa, but tatadza kutodzima, tambotryawo by all means, but hatizive kuti zvamba sei. Driver wacho patamubvunza akuti hanzi maybe rinenge rabhainde rerori mabrakes, saka maybe kubhainde iko kwatisingatoziva. Pamasvika driver anga achirimo here murori kana kuti anga atoburuka? Tasvika driver atoburuka, anga atomira pagedhi pedu apo, ana security guard wedu apo, anga atoburuka. Anga nemunhu here murori kana kuti anga achifamba rega? I'm not sure, but anenge anga ari ega, but ndangoona ari ega. By the time tasvika apa pano about 4-5 panapo. Saka tinazonge tabvunza kuti mamuna tangoona driver, tangozi driver tikaona rapa anga ari right, saka tinazotsvaka information nezvakawanda, but I think anga ari ega. Anenge anga ari ega. Imi pamabata vefire brigade vakwanisa here kukurumbidza kusvika panapa kuti vabetsere driver? Fire brigade yatinonokei kusvika, yatinonokei. Vanhu vemafire brigade hamene zvavari kuita mazuva ano, vatinonokei kusvika. Maybe pamwe vasinyatsopiwa mari vesika vachinonoka kusvika, vanonoka kusvika. Imi makatarisa zvaitika izvi, imi munofunga kuti chii chingakonzeresa kunge chaita vhiri ritange kuita moto? Chinoitika pakubatika kwemoto wevhiri ka, mota kune kunonzi kubhainda mabrakes kunoitika pamavhiri kunyanya marori, because marori aya zvaanoita ka anochinjwa rikarova deo rodzokera kana kwarabva nditi rosvika richiiswa mabrake pads manyowani. Saka mabrake atadza nyatsolayinwa zvakanaka, rinobhainda manje mabrake zvoita ramba, saka rinobva rabatira moto, rinobhainda. Saka ndo zvakonzeresa kubhainda kwemabrakes ndokwakonzeresa kubvirawo. Padamage yaitika iyi munofunga kuti pane zvimwe here zvakwanisa kusevheka, because tikuona kuti ranga rakaloda mabond paper? Handimukungusevza mukungoona ipapo, handimukuona kuti ratsosvika apa pera kubva patrailer yechi2 isu palengeka kutanga apo hapana chatsva, pavanotongokoninya nebasa apa ndo pangoafectika zvako kumusoro werori netrailer kutanga, but uko kwako kuri right. Saka kutrailer kumashure kune mabond paper futi? Mabond paper esa,
Ndezvipi zvamungada kutaurawo muchiyambira madrivers anenge achifamba akatakura zvinhu zvakaita semabond paper aya, nekuti tikuona kuti akurumbidza kubata moto ende nguva dzanga achifamba driver aya anga atori manheru zvekuti dzimwe nguva unogona kutadza kuwana vamwe vanhu vanotese vanokwanisa kubetsa. Zvamungada kuvayambira kuti vange vachiita kana vachifamba nezvinhu zvingakwanisa kubvira atingati mahighly flammable items? Aiwa, yambira kumadriver ese whether wemabond paper kana kuti usina mabond paper unofanira kugara nefire extinguisher. I think baba vangu vasina fire extinguisher because dei vanga nefire extinguisher yaivabatsira patanga because moto haungoputika hwanika bvu unotanga mchana zvoti pawatobuda iyo watobuda moto chiri nani. Saka I think baba vangu vasina fire extinguisher, saka lack of fire extinguishers ndoimwe kuitika. Saka vanhu ngavangofamba nemafire extinguisher. Itisa tiri madriver toto mota dzedu inyangoti mutemo uya uya tinoona kunge usingaiti hedu titima pareglo kwanzi fire extinguisher toti mapurisa anopenga but vanenge vachisevhera izvozvi kuitira unozozoona kana waita tsaona sekudaio kuti pakaipa. But manje uchidzi nemupurisa fire extinguisher vanhu vanaingota zvinabasa but zvakakosha zvinhu zvesvi ndo zvinhu depa pane fire extinguisher pamwe raingotsovi mbichana pavhira but maona manje maresults acho ekuzoshaya mafire extinguisher zvaanoita manje. Tikuona kuti rori ine mareserve tank efuel. Panga pachibvira moto hamuna here kumbotya kuti pamwe rori ringaputika? Aiwa, izvi zvemota tozvinzwisisa stereki because tinoita zvemota, saka tinotoziva kuti hariputike zvekumhanya. Tinotoziva kuti riputike moto kanga wauya uku kondo kunoputika ukakuputise rori because chinoputisa rori moto unenge wapinda mutengi mefuel. Saka ufuchitengi nderemetal kuti moto uzopinda umo panenge ndio kumalax extends kwachona cheko kuti rinenge harakutopera parinozopinda because material inoshandiswa apa yakasiyana netumaunda fit apa upinde zvekumhanya moto. Aiwa, apa moto upinde zvekumhanya. Inini pandazofonerwa zvaitika it was around 4-5 inini hangu ndazosvika it was 2-6 ndichibva kumba but ndazosvika hangu nezi rori rapadhuze nekudzima. By that time itazongobatsirawo nekutora mafire extinguisher pabasa pedu because ndoshanda pagarage papo and then vatazongobatsirawo kudzimawo moto and then ndipo pasa moto pawazongodzimawo vatazongodzokerawo pabasa. Imi mafonerwa nani kuti kwaita moto? Ndafonerwa nemwana wemurungu wangu wandoshanda naye, ndiye andifonera achinditi zvenizvochi pabasa pane rori riri kubvira ipapo mota dzogona kubvira. Saka moto yongo wakatokura zvekuti waikwanisa kutosvika nekusaidhi rekubasa kwenyu? Ya, dai usina kurumidzwa kuatendwa waitogona kuti waafekta kana mota dzakatoti because dzinga uri padhuze nemota semota dzenzi dzine petroka nogona kungoita ngoafektika nemapepa because mapepa moto unoita noenda kure. Mungada kuti tsanangurawo kuti imimi pamafungiro enyu nokuona kwenyu zvaitika panapa chii chamunofunga kuti chakonzeresa moto uyu wapisa rori kudai so? Truly speaking, I don't really know. I mean, rori kokoti mabattery anautacha here kana kuti chii, I'm not very sure. But any on my thoughts ndofunga kuti mabattery pamwe attach pamane loose connection vaita vatacha mabattery rori varabvira. Zvamungada kuyambira vanhu panyaya dzemoto kwafondo kwakaita moto just a few days ago, maybe zvamungada kuudza vanhu kuti vagare vanazvo kugadzira kuti kana pakaitika an incident like this vangakwanisa kudzivirira? Inongoti paunofamba make sure kuti mota menyu mune mafire extinguisher kana kuti zvinongokubatsira kuti mukurumidze kudzima moto. Kana semarori aya tingotarisira kuti vanofanira vane mafire extinguisher mahombe kuitira kuti ikwanise kudzima moto fast.